akatogwa nhama dzakanga achipenga. Uchipenga? Kupenga is a strong word. Munoziva zvafana munhu akati ko ndingari kubvota akafa indofunga kuti ukati akashayika zviri nani. Makadii mama? Zviripo makadiwo prophet. Makasonoka kutaura neni here? Tinotenda prophet. Chandobvunzira kuti munhu angasonoka kutaura neni here kuti kana usingadi unongoti handidi ndopfuura ndoenda pamwe. Kuno kwatinomanikidza kuprofita muheresi. Ndosaka tichibvunza kuti are you free to talk to me? Now kana uchinge wati you are free, it's more like a waiver, like kuti wandibvumidza kuti nditaure zvese. Ndosaka muchinzwa nchidaro. Murume unyari akatogwa nhama dzakanga achipenga. Uchipenga? Kupenga is a strong word. Munoziva zvafana munhu akati ko ndingari kubvota akafa indofunga kuti ukati akashayika zviri nani, kana kuti anotenderera pfungwa. That's better. Panoti achipenga. So madzidza kapa pane zvinhu zvinongoda kurerutswa. Now imimi makambonomuona here kumusha kwacho kwaari kupenga? Handina kuenda, ndiri vana vechikoro. Kusei makaramba kuvaka kumusha? Nokuda kuti hama dzacho dzakabata-bata. Ndo zvakaita kuti musavake kumusha? Totenda prophet. Imagine ari murooro wekumusha kwenyu achiti hama dzacho dzakabata-bata kureveini. Mayadorowa. I was serious. Ndataura nyaya yedzimba nai. Dzimba dzinochengetedzwa vana amai. Eni ndinofunga kuti kana munhu wekuvhairira aripo ndopaunovhaira. But pane mamoments aunozonyatsoona kana wawega kuti haisipo. Mother, dambudziko raminaro nderekuti imi muri kutuka even nehama dzemurume munodzitukirira muchivataura uroyi muchitaura zvese. Dzinza rese rinokuzivai. Hamuna wamusina kutuka. Pakauya vaenzi munonyima. Hamuna chamusina kuita. Kumusha hamutsike. Kunobata nhamo hamuende. Chirora chaicho makaramba mukati kunoroyewa. Izvozvi ndiri kuoneswa hama dzakataura nehama yadzo. Murume wenyu apenge. Haana mbobvira akapenga. Akatorwa nehama dzake kubviswa pamuri imi. Izvozvi as I'm speaking in the realm of the spirit, akatovaka kumusha. Haana kungovaka chete, ari kutotsvagirwa chaiye anoda musha. Inga wakamutora wachiti izvoni ari kupenga. Vakakunyeperai because vanokuzivai. Unhu hwenyu, you talk too much. Ndotokumbira prophet mundibatsira adzoke. Haadzokeka because ari mumusha mavo. Imi kana muchida endai kumusha ikoko. Ndai munogara pasi ndibatsire vamwe vari serious. Goodness yenimesi Prophet Tifredi, the Goodness and Mercy Ministries. Vanokuunzirai Special Sunday tina Prophet Tifredi musi wa 29 June 2025. Goodness and Mercy Ministries pakona pa Highland Road na Mshaya Bandi pa number 11403 Mshaya Bandi Road, Glenora B, Harare. Musi wa 29 June, Special Sunday 2025. Mwine munhu wa Mwari Prophet Tifredi kuti munzwe zvizere. Fona ipa 0712 528 094
kana pa 0778 059 270. Munhu wese hoyo! Prophet Tifred anoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.